Gogo sister muri mweru. Ndirimo ndikumbopedza kugeza. Ya ndiri mukuona chayo andauya kuisa. Ndimunoisa. Ndindoisa aiwa atistosota mai. Muri sai zvenyimbo. Aiwa ndiripo. Mama chimbogeza mafano kuchenechena tisadzasvika we. Ya ndo zvakanaka kuti vanhu pano munhu vanozosvika achida kuisa imwe makatochena smart yakanaka. Saka mati ndimurula kuiswa. Saka munotogona kuisa here. Ya sister mungataura iswako tisokumana nyangwe nemwe munganditasa musiko ndakasvika tikazotadzera staresera mukure sister toruwa muri kuti because ndaona muchiti mushanoisa achingopinda imwisi. Aiwa amuna murume here because ina ndizodu ndikasvikirwa tiri mukati ndakuzotanga kunzi chikomba paistart anongotaura zvakanaka. Aiwa kana ndina nditori single zvangu. Muri single zvenye. Aiwa saka kana muri single topinda toina vanhu zvakadi. But ndisati ndapinda mba kuona decoder racho neTV. Muri ndisungire satellite renyu papa. Ndingira ipapo dishi racho ndorisa papa. Pane mamweyo esa. Imboisa ipapa. Muri ndiserenyu apa papa. Pamunoona imi kuti panoita as long as muchingo. Aiwa ina na problem naso. Aiwa madishi tosungira muno muCape Town. Mukatoona ngoro rosungirwa masatellite dish. Nekusota zvese nekudzosa signal zvese toita izvozvo. Tisoredze basa. Alright, I regendo no ndakaita sedecoder. Aiwa, ndo iriri.